Good evening, everybody. Manheru munhu wese, Let's open with a word of prayer. ngatitangei nemunamato. Lord God, we thank you for your watch care, Mwari, tinokutendai nekutitarisa, for your goodness towards your people throughout the earth. nekunaka kwenyu kuvanhu venyu pasi rose. Each of us can see and experience that the final events are rapid. Umwe neumwe wedu unoona nekuexperiensa kuti maevents ekupedzisira anokasira. We have so much to learn, so much to unlearn, Tine zvakawanda zvekudzidza nezvakawanda zvekudzidzinura, and time is our enemy asi nguva ndiyo mhandu yedu as well as our friend. uye ishamwari yedu. Help us to redeem the lost time, Tibetserei kuti tikwanisewo kununura nguva yakarasika, the wasted time. nguva yatakatambisa. We see prophecy fulfilling before our eyes, Tinoona profesi ichizadzikiswa pamberi pemeso edu, and we realize that individually and as a movement, we are far behind. tobva tazviongorora kuti umwe neumwe wedu uye semovement tiri kumashuresa. We ask that you forgive us, Tokumbirawo mutiregerere, and I ask that our individual and corporate repentance is sincere. togokumbirawo kuti kutendeuka kwedu semaindividuals uye tiri corporate ndekwekurevesa. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. I want to welcome you all back to the last presentation. Da kuchingamidzai mese kupresentation yekupedzisira. I'm sure you can appreciate the subject of voting rights is a complex and a difficult subject. Ndinovimba kuti tese tinozvinzwisisa kuti nhau yemavoting rights iri complex uye yakagosha zvikuru. I hope that you have all realized up to this moment, Ndovimba kuti tese pachinhambo chino takakwanisa kunzwisisa over the last two presentations, kuburikidza nemapresentation maviri apfuura, that there has been a change in our thinking, kuti pane kushanduka kwakaitika mukufunga kwedu, a realization that we are not just observers, but that we are actors in prophecy. kunzwisisa kuti hatisingori vanhu vanongoongorora chete asi tinotoparticipata mumaprofesi. The studies that stretch back nearly 1 decade Zvidzidzo zvinodzokera kumashure kwemakore anokwana kuita 10 apfuura, even though at the time both the speakers and yourselves, the audience, didn't understand the ramifications of what was being taught, kunyangewo panguva iyoyo vaitaura, vaidzidzisa uye vaiteerera taisanyatsonzwisisa kuti zvinhu izvi zvichatisvitsa papi. we can see now the pieces of the puzzle being brought together. Taakuona zvidimbu zviya zvaakuchibatana zvino, And the small steps that we have taken over the years are all coming to bear fruit now. madanho ese atakatora kwemakore apfuura aakuchizvara mafruits izvezvi. So whilst it may seem a large jump into the unknown, Saka apo zvinoita kunge takajambira mune zvinhu zvisingazivikanwi. while this may seem new and radical, Zvichiita kunge zvaazvitsva kana kuti zvava radical. it's been a long time in coming. Yava nguva refu tichiuya. And even though it may have taken you by surprise, Kunyange zvakauya zvichitikatyamadza, if you have
followed through and accepted the messages over the years, kana imi maitevera nekugamuchira mameseji aya kwemakore apfuura, I think on reflection, it will be surprisingly comforting. ndofunga kuti kana tichizofunga nezvazvo zvinhu zvinova zvinotikamfuta zvikuru. It will have the ring of truth. Zvinenge zvine chokwadi mazviri. There are people who have messaged me Kuna vanhu vakambondisendera mameseji and have said they have been thinking about these things, vachiti ivo vaitofungawo nezvezvinhu izvi, but they have been afraid to voice their thoughts asi vaizotya manje kuti vataure pfungwa dzavo because they knew it was heretical to think along these lines. nekuti vaiziva kuti zvaibatwa seheresi kuti ufunge nenzira idzodzo. They're the messages that I've received. Mameseji aya andakawana. I haven't received any that tell me to step down and resign because I'm talking politics now. Handina kumbowana meseji yekuti michiregai basa nekuti makutaura zvepolitics. Of course, I'm referring to Ellen White's position on politics in 1899. Ndiri kutaura ndakananga position yaEllen White panhau dzepolitics muna 1899. In letter 25 that we read in the previous presentation. Mutsamba ya25 yatakaverenga mupresentation yapfuura. So I want to correct a mistake that I made. Saka ndoda kugadzirisa mistake yandakaita. We discussed the personal is political in our last presentation. Takataura mupresentation yapfuura kuti zviri personal zvitori political. And I gave the wrong date. I was thinking of another significant concept. Ndakapa date risiri iriro. Ndaitofungawo neimwe concept itori significant zvikuru. The personal is political was a term that was coined in 1970. Zvekuti personal is political zvakanyorwa muna 1970. The 1989 date was for a different important concept that we are grappling with in our movement. Date 1989 ndereimwewo concept yakakosha zvikuru yatiri kukakadzana nayo tichidzidza movement ino. So I don't know if, I'm sure all of you have not seen the title for the previous presentation. Saka handizivi kuti mese makaona here asi ndofunga kuti hamuna kuona title yepresentation yapfuura. And I don't know if it's too long for certain languages. Handizozivi kuti yakarebesa here kune mimwe mitauro. So the title that I wanted to give asi musoro wenyaya wandaida kupa was You Influence Society. Ndewekuti iwe unoinfluenza society. The personal you influences society is political. Zviri kunzi personal kana kuti iwe zvinoinfluenza society. And we discussed that at length in our previous study. Takazvitaura zvikuru mustudy yedu yapfuura. The personal is political. Your personal influence affects society. The personal is political. Kungoti influence yako iwewe uri munhu inoaffecta society. So that's how many people understand this phrase, this concept. Ndo kunzwisisa kunoita vanhu vakawanda phrase iri kana kuti concept And iyi. that is correct. And ndezvechokwadi zviri right. But when it was used in the early days, it had a different connotation. Asi mushandisirwe wayaitwa mazuva ekutanga yakanga ine kutsanangura kwakasiyana. So the title I wanted to give for the second presentation had another component to it. Saka title yandaida kupa kupresentation yechipiri yaiva nechimwe chidimbu pairi. Society influences you. Chekuti nharaunda inokuinfluenzawo So the zvakare. title that I wanted to give was Society Influences You
you influence Saka society. musoro wenyaya ndaida kupa kuti society inoinfluenza vanhu, vanhu vanoinfluenzawo society. So when we think about this phrase, Patinofunga nezvekutaura uku, we often think about how our behavior influences those around us. tinowanzofunga kuti kubhihevha kwedu kunoinfluenza sei vanhu vakatitenderedza. But the original usage was to explain a different phenomena. Asi kushandiswa kwayo kwekutanga kwaiva kwekutsanangura chimwe zviitiko zvakasiyana. How the world around you influences you in your personal Kuti life. nyika yakatipoteredza inotiinfluenza sei muupenyu hwedu isu tiri personal. So why is there so much abuse in marriage? Why do men abuse their wives so often? Saka seiko muine nhau dzeabuse dzakawanda mumichato? Sei vanhurume vachiabusa zvakanyanya mumichato? We live in a world, in a culture that impacts men and influences them to think in those lines. Inyaya yekuti tinorarama muculture kana nharaunda inobata vanhurume yobva yavainfluenza mune nzira idzodzo. And they get that idea because society oppresses women. Vanowana pfungwa idzodzo nekuti nharaunda inodzvanyirira madzimai. So a husband, even if it's unwittingly, unconsciously thinks, Saka murume kunyange asiri kufunga nezvazvo, if the world thinks women are second-rate citizens, they must be. Kana nyika ichifunga kuti madzimai vanhu vari secondary munharaunda, saka ivo varume vanobva vafunga kuti saka madzimai vari secondary. And they don't want to appear silly in the eyes of their, I'll just call them their mates, their friends. Ivo havazodi kuita kuzvidzikisira manje mumaziso eshamwari dzavo. So mates is an English slang for male friends specifically. Saka mates izwi rashandiswa, izwi rinoreva shamwari dzechirume muchirungu. They'd look small if they treated their wives as their equals. Saka vakazobata vadzimai vavo senge vari equal kwavari, vanobva vaita kunge vanhu vadiki chaizvo munharaunda. So even if you get what we might ostensibly say a decent man, society will mold that man into a monster. Saka ukaona iwewo munhu ari decent musociety kana munharaunda, inobva yaumba munhu iyeye kuti aite monster. So that's what this phrase was. This is how that phrase was originally used. Ndo kushandiswa kwakaitwa kutaura uku kwekutanga chaiko. And we tend to use it in the opposite way nowadays. Mazuva ano takuita setiri kurishandisa nenzira yacho iri opposite. The women have to stand up for their rights as individuals and they will influence society. Kuti madzimai vanofana kusumuka nemarights avo sema-individuals, vobva vainfluenza nharaunda. The suffrage movement as an example. Semuenzaniso, movement iya yainzi the suffrage movement. Suffrage is the right to vote. Suffrage ndo yairwira iya kumarights ekuvhota. Okay, so I wanted to clear that up. Tanada kutaura nezveizvozvo. So the personalist political has these two facets to it. Saka personalist political, and it came in 1970. Ine zvinhu zviviri izvi kwairi, ende yakauya muna 1970. And I'll give a link to a web page that explains that. Ndichapa link kune web page inotsanangura izvozvo. So that's just for people's reference, and someone on the Zoom forum can share that with the members. Ndezvekuti vanhu vangoreference avo zviri personal. Munhu ari paZoom forum anogona kushare nevamwe vanhu vese. Okay, so we have already spoken about Ellen White's position on voting. Saka takatotaura nezveposition yaEllen White munhau dzekuvhota. I condensed a 6-page letter into a single page. Tsamba yaiva nemapage 6 ndakaitswanya kuti ingoita 1 page. So we
literally have hundreds of her words that say, essentially, it's a sin to vote. Saka tine mazwi ake akawandisa zvikuru anotaura iwo achingoti chivi kuwanikwa uchivhota. The reason it's sinful Maka zvichionekwa sechitema is because you become a partaker of the politician's sin if you vote for them. Ngekuti iwe ukavhotera mapoliticians ava unozoonekwa kuti waapateka wezvivi zvemapoliticians ivavo. So a subject such as this is screaming out for participation from the members to have a dialogue about this. Saka subject yakaita sei iri kudaidzira zvikuru kuti mamembers vaparticipate tichitaurirana nezvenhau iyoyi. And in fact, those of us who are at this camp meeting in person, this is an in-person camp meeting, we discussed this, I think, for another hour after our last presentation. Vanga vari pamusangano uno varipo sevanhu tatombotaura nezvazvo kweawa rimwe nenhau dzatiri kutaura idzi. And if you're like me, I enjoyed that 1 hour discussion than I did the presentation. Kana wakaita seni ini ndatoenjoya 1 hour discussion iyoyo than zvandaita presentation. I learned a lot more in that discussion than I did reading out or presenting. Ndatodzidza zvakawanda pane zvandaita ndichipresenta kana kuti mukuverenga. Okay, so we can see the problem in thus saith the Lord. Saka tinoona dambudziko mune kungoti ndizvo zvinotaura Jehovha. We have to do so much if we're going to be intelligent adults. Kana tichida kuita vanhu vakuru vari intelligent tofanira kuita zvakawanda. And when I use the phrase intelligent adult, I use that quite often. Pandinotaura kuti intelligent adult ndinozvishandisa kakawanda chaizvo. I'm taking that phrase, that concept, from the writings of Paul, and I'm using it in the exact way that he uses it. At least I believe I am. Ndikutora kutaura uku kubva kuzvinyorwa zvaPaul ende ndiri kuzvishandisa sekushandisa kwaingoita yePaul. Ndinovimba kuti at least ndo zvandiri kuita. So we're going to look at voting from another perspective. Saka tarisa nhau yekuvhota neumwe muono wakasiyana. And the previous study, the time frame of that, I'm just going to call it the Sunday law time frame. Chidzidzo chapfuura time frame yacho ndichangoidaidza nchiti time frame iya yeSunday law. So now we're going to discuss the time period. It's around 35 years before this. This is in the 1860s. Saka takutaura nezvenguva yazvakaitika kuma 1860s, makore anokwana kuita kuma 35 nguva yatataura musati yapfuura isati yasvika. And the hot topic, the political hot topic that's occurring in this era is prohibition. Topic yainyanyopisa zvikuru yenhau dzepolitics munguva iyi yaiva nyaya yeprohibition. So the prohibition comes from the word to prohibit or to stop. Saka prohibition zvinobva kuizwi rinoreva kuti kurambidza kana kustopa. And really, the other term that you're all familiar with is this is the temperance issue. Rimwe izwi rinogona kunge rakajairika ndiyo issue yainzi temperance issue. And we all have an understanding of what temperance is. Tese tinonzwisisa kuti temperance chi. But when that term was used in this era, in this history, izwi iri paraizoshandiswa munguva iyi kana munhoroondo it had a specific meaning. I think we all know what it is. Yaiva nemeaning yakatsanangurika. I think tinoziva tese kuti meaning ipi. It was the use and the selling of alcohol. Kwaiva kushandiswa uye kutengeswa kwezvinodhaka. So the prohibition question
is dealing with the legality of selling alcohol. Saka prohibition zvaitoshandisa kubvumidzwa kutengeswa kwezvinodhaka kana kurambidzwa kwazvo. So I'm going to read a series of Spirit of Prophecy quotes. Saka ndichaverenga maquotation anobva muSpirit of Prophecy. I may paraphrase them to make it easier. Ndinogona kuita ndichingomaparaphrasa kuti zviite sezvakapfava. So 2 years after the church basically organized itself, makore maviri mushure mekuorganiza kwanga kwaita kereke, so we're in the year 1865. tata mugore ra1865. This is the third general conference session. Ndiyo general conference session yechitatu. They have one every year now in that era. Vanga vakuita imwe chete pagore munguva iyoyo. 63, 64, 65. 1863, 1864, 1865. So the hot topic that they're discussing is the subject of prohibition. That's the context of all that's on their mind. Saka nyaya yaipisa mazuva iwayo yavaitaura ndiyo subject yeprohibition, ndo concept yanga iri mupfungwa dzavo. But you're well aware that the civil war is raging, 61 to 65. Asi tese tinoziva kuti 1861 kusvika 1865 civil war yaipisa zvikuru. And we often discuss 63, the midpoint of that war. Tinowanzokutaura nezva 1863 inova iyo midpoint yehondo iyoyi. So this is taken from the Advent Review and Sabbath Herald. Saka izvo zvinotorwa mubhuku Advent Review and Sabbath Herald. It says the following. Inotaura zvinotevera. Resolved, that means agreed, voted upon. Resolved kana kuti zvakabvumiranwa, zvakavhoterwa. So I'm going to read the whole paragraph and then I'll allow the translators to do their work. Saka ndichaverenga paragraph yose zvozoturikirwa. That in our judgment, the act of voting, when exercised in behalf of justice, humanity, and right, is in itself blameless and may be at some times highly proper, but that the casting of any vote that shall strengthen the cause of some crimes as intemperance, insurrection, and slavery, we regard as highly criminal in the sight of heaven, but we would depreciate any participation in the spirit of party strife. Toverenga. Mukujaja kwedu, nyaya dzekuvhota kana zvikaitwa on behalf of nyaya zviri justice, nyaya dzehumanity kana kuti right, zviri zvoga hazvina chipomerwa. Zvinogona kunge dzimwe nguva zvichitove highly proper. Asi kuvhota kunosimbisa zvinhu zvakaita semacrimes eintemperance. The word deprecate means to condemn. We would condemn any participation in the party spirit or party strife. Asi kuvhotera zvinhu zvinoita zvinhu zvana intemperance kana insurrection kana slavery, izvi zviri highly criminal. So they have voted mumaziso edenga that it's okay to cast your vote. This is a secular vote. Saka vakanga vataura kuti zvakanaka kuti uvhote pamasecular votes aya. Under certain terms. Paine mamwe materms anobvumirana. They list justice, humanity, and right. Materms anotaura ndiyo justice, humanity, ne-right. But they say something else. They say at some times
it's highly proper. asi vanozowedzera vanoti dzimwe nguva zvitori highly proper kuti vanhu vavhote. So I want to highlight that because as you research this topic, saka ndoda kuzviti ndizvihighlight nekuti paunoresearcha topic iyi, because I know we're not going to finish nekuti this, ndoziva kuti hatisi kuipedza nhasi, you're going to discover, hopefully if you read as I do, uchaona iwewe kana uchiverenga sekuverenga kwandinoita, that there's two types of voting that you do. kuti kune mataipi maviri ekuvhota anoitwa. There's a voting that is blameless. Kune kuvhota kusina chipomerwa. And there's a voting that is highly proper. Kozoita kuvhota kuri highly proper. And I'm going to suggest they're two separate things. Ndichasuggesta inini kuti zvinhu zviviri zvakatosiyana. Let me try to say it this way. Rega ndiedze kuzvitaura neimwe nzira. And this statement here that we've just read does not prove this point. I'm just laying it before you now. Statement yatangobva kuverenga iyi haiprove point iyi, ndiri kungoitaura izvezvi. So the two types of vote are the following. Kuvhota kuviri uku ndo kunotevera. There's a vote, there's a personal vote that you make. Kune kuvhota kuri personal kwaunoita iwe semunhu. It's your personal business. Ibusiness rako riri personal. You keep it to yourself. Unozvichengetedza pachako. That's the blameless one. Ndo zviri blameless izvozvo, zvisina chipomerwa. But there comes a time, panozoita nguva, a situation, kana situation, where it's highly proper to vote. Izvo pari zvitori highly proper kuti vanhu vavhote. Which means that the issue that's at hand requires voting upon. Zvotoreva kuti nyaya yacho iri kutotaurwa inotoda kutoti vanhu, inototsvaka kuti vanhu vese ngavavhote. And then it goes beyond a person's individual thoughts and ideas. Zvinobva zvatopfuura kufunga kwemunhu ari pachake. So there's the personal private. Saka kune zviri personal, zviri private. And then there's the, what I would call important issues to vote on. Kozoita ma-issues akakosha kuti vanhu vavhote paari. But whatever the situation, whether it's minor or important, asi situation ingava ipi zvayo, whether zvinhu zvidiki kana kuti zvinhu zvikuru, you can't vote for parties or people haugoni iwe kuvhotera mapati kana kuti vanhu that are criminal. Vari mbavha. And that's where the problem arises about us voting. Ndo panouya dambudziko guru kuti tinovhota sei. Because according to you, everyone's a criminal if they're not in the movement. Nekuti iwe ukavhunzwa, munhu wese itsotsi kana asiri mumovement. Isn't that what Revelation teaches? Aswere zvinodzidziswa naRevelation kana zvakazarurwa. Revelation 17, zvakazarurwa Babylon. 17 ichitaura nezveBhabhiloni. The mother of harlots. Mai vemhombwe dzese. Sorry, I got distracted for a moment. Ndadistractwa kwechinguva. So, as long as they're not criminals. Saka chikuru dzisiri mbavha. But we need to understand that term carefully. Asi kutaura kuti tinofana kunzwisisa zviri careful. Okay, so I'm just going to stop here and I want to go into a discussion that two people are having. Saka They're Adventists. Ndichamira apa ndoda kupinda mukutaurirana kunoita vamwe vanhu vaviri vari masabata vari vaviri. Okay, so they have watched
a presentation on voting. Saka vanenge vaona presentation inotaura And the nezvekuvhota. commentator or presenter has said something. Uyo anokomenta kana kuti ari kupresenta wacho anenge ataura chimwe chinhu. And then there's the comments at the end of it that people can say whatever they want to say. Kozonzi pekupedzisira vanhu vanogona kukomenta havo zvinhu zvavanoda kukomenta. Okay, so this is in 2020. Izvi zvazviri muna 2020. October. Mwedzi waOctober. And so it's just before the election. Maelection anga asati aitwa. And so this Adventist minister is going to do a presentation on voting rights, basically. Saka minister it's topical. wechiAdventist achaita presentation panyau dzekuvhota. Remember, we're dealing with the subject of criminality. Rangarai kuti tiri kutaura nenhau yezveumbavha. Remember, Ellen White says it's a criminal offence to vote for whom? Rangarirai zvakare kuti Ellen White anoti utori umbavha kuvhotera ani? A Sunday keeper. Munhu anochengetedza Sunday. She didn't quite say it like that, but that's essentially you can read that into what she's saying. Someone who promotes Sunday. Haana kunyatsozvitaura hake achidaro, asi ukanyatsoverenga unoona kuti ndo zvaaireva kuti umbavha kuvhotera munhu anochengeta Sunday. Because you know they're all tricksters, aren't they? Nekuti vese vanotibiridzira. Sandizvo here? They all trick you. You vote for them, they get into power. Vanotibirira, wavavhotera vapinda mumasimba. And what will they do? Vanobva vaita sei? Change the constitution, rewrite the laws, and introduce Sunday. Vochinja maconstitution, vonyora mitemo patsva, vobva vaisa Sunday mumitemo yavo. And it was your fault. Inde yaiva fault yenyu. Because politician A and B, they're both criminals. Nekuti mapoliticians wekutanga newechipiri vese mbavha and therefore, you can't vote for anybody. Naizvozvo hapana munhu waunogona kuvhotera. This is not some abstract theory. This is how you think. Haisingori theory iri abstract. Uku ndo kufunga kwaunoita iwewe. October 2020. Muna October 2020. So the discussion is two people. Saka kutaurirana uku kwakuri pavaviri. Trump and Biden. Trump na Biden. And they're both the same. Vachiti vanhu vacho vaviri ava vakangofanana. Do we agree that they're both the same? Tinotenderana here kuti vanhu vakangofanana? Of course they are. Hongu vakangofanana. Because they both keep Sunday. Nekuti vese vari vaviri vanochengetedza svondo. And therefore, you cannot vote for either of them. Naizvozvo hapana mumwe wavo unogona kuvhotera. So, the summary of this minister's presentation was Saka kupeterwa kwepresentation yemudzidzisi uyu yanga based upon his study of the spirit prophecy. chibhesa nekustada kwake kwaaita mweya wechiprofita. Follow your conscience and vote if you want to. Aiti tevedzera conscience yako unovhota kana uchida. We might say a common sense, nuanced position. Aitaurawo position yake yaaishandisa common sense. This is what one of the comments says. Ndo imwe comment yacho kutaura kwainoita. Thank you, Pastor. Makaita basa pastor. But you did not include Ellen White's counsel Asi hamuna kuincluda zvinyorwa zvaEllen White about voting for men that exalt Sunday. pamusoro pekuvhotera varume vanokurudzira svondo. And that voting for these men would assign a portion of guilt in proportion to their sins. Uye kuti kuvhotera varume ava kuchaita kuti guilt iuye kune vanhu vavhota ava zviwewedzera kuzvitema zvavo. To the person who voted for them. Yoisa zvitema izvi kune munhu anenge avhotera varume ivava. This is a serious issue. Inyaya yakakosha zvikuru iyi. Just in case you were ignorant or trying to trick us, I added that bit in. Zvimwe kuda wanga uiri ignorant kana kuti wanga uda kuti trika.
Here's the full quote, Pastor, in case you missed it. Regai ndikupe quotation racho rese pastor pamwe makanga musina kunyatsoriona zvenyu. So they give the whole quote. Saka vanobva vaisa quotation racho rese. Then they say this. Vobva vataura vachiti. And this is where most of you are stuck. Apa ndo panenge pakanamira vanhu vazhinji. I will not vote for Biden. But ina handisi kuzombovhotera Biden. Just to keep Trump out. Kuti ndingoregedza Trump kuti apinde. Because of her words in this quote. Nekuda kwekutaura kwaEllen White muquotation iri. Both Trump and Biden trample the Sabbath. Vese kaTrump naBiden vanotsikirira pasi Sabata. And exalt Sunday. Vachisumudzira pamusoro svondo. If I vote for either, then I believe I'm a partaker in their sins. Ndikavhotera either Trump kana Biden, then ndinobhiliva kuti ndinenge ndaparticipata muzvivi zvavo. This is what disappointed me about your presentation. Izvi ndo zvakandidisappointa papresentation yamakataura. Because you did not address this quote in light of the current election. Nekuti hamuna kutaura quotation iri takatarisana neelection yatakatarisana nayo iyi. And you may be leading God's people astray. Ende munogona kunge muchitoleada vana vaMwari kusirira. So I really want us to think about this. This is on topic and it's current. Saka ndoda kuti munyatsokutaura nezvazvo. Iyi topic iri itori current. And this is not a new subject. Haisi subject itsva. Because if you go back all the way to where we started. Nekuti ukadzokera uko kwatakatangira. 1865. Kuna 1865. They've all just voted in the conference. We'll say they've all agreed in the conference. Vanga vachangobva mukuvhota kana mukubvumirana muconference. That it's both blameless to vote politically. Kuti hazvina chipomerwa kuti vanhu vavhote mupolitics. And it's highly proper, which means it's necessary sometimes. Uye zviri highly proper, kutoreva kuti zvitori necessary dzimwe nguva. This is not some theory. Iyi haisingori theory kwete. They mentioned one of the crimes against heaven as slavery. Vakatotaura imwe crime against heaven vachiiti slavery. They mentioned another one, insurrection. Vakataura imwe crime. Who's doing the insurrecting? Ndiani ari kuita zvekuinsurrecta zvacho? All the southern states. It's a topical matter. That's the point I want us to see. Southern states ese. Meta yetopic ndo zvandoda kuti tione. This is the Confederate States because they go into a confederacy. Ma-Confederate States nekuti vari kupinda mu-Confederacy. And they are, I don't even say proposing, they are fully fledged insurrectionists. Uye vatori ma-insurrectionists vakakwana. I'm going to give a loose definition. Insurrection is rebellion against the government. Ndichapa definition iri loose. Insurrection Their argument is against hurumende. We the people of the government, not you over there. Isu vanhu vehurumende kwete imi vari kumusoro This was a uko. fight between the federal government and the states. Kwaiva kurwisana pakati pe-federal government And the uye federalists said this ma-states. was insurrection. Ma-federalists vakabva vati And the yaiva insurrection. Insurrection is over the right to have slaves. Vobva vati insurrection yaiva pamusoro pe-right yekuve munhu uine And because we're ma-slaves. Adventists, Nenyaya worried yekuti about tiri alcohol. masabata so we tinobva have to add that one in. tashushikana nenyau dzezvinodhaka. Saka taifana So the point I'm kuzvipinza. making is this is a current topic.
Pfungwa yandoda kutaura ndeyekuti iyi itori topic iri current. And there is not one Sabbath keeping party, I'm going to venture to say not one Sabbath keeping politician that you're going to vote for. Hakuna Sabbath keeping party, ndichatoti hakuna Sabbath keeping politician wauchakwanisa kuvhotera. So there are two people you can vote for, the criminals or the non-criminals. Saka kune vanhu vaviri wawaikwanisa kuvhotera, macriminals kana kuti vasiri macriminals. You're allowed to vote. Zvaiva kwauri asi waibvumidzwa kuvhota. And what's the difference between the criminals and the non-criminals? Musiyano pakati pemacriminals nevasiri None. There waiva is no difference. Hapana musiyano. Because they both keep Sunday. Nekuti vese vari vaviri vanochengeta svondo. We need to understand how to relate to, I'm going to call it prophecy. Tinofana kunzwisisa kuti tinorelata sei kuprophecy. There are the good and there are the bad people. Kune vakanaka and the definition of good and bad has to be contextual. Definition yekunaka kana kushata inofana kunge iri mucontext mairi. The church resolved that in 1865, and you know Ellen White was there. Church yakazvirizolva muna 1865, mese munoziva kuti Ellen White aivapo. And there is not one statement that you could find where she opposed that vote. Hakuna statement imwe chete zvayo yamunoona apo aiopposa vote iyoyi. So the point I'm trying to make here is not just that you can vote, it's more than that. Saka pfungwa yandoda kutaura haisingori yekuti vanhu vanokwanisa kuvhota, zvakatowanda kupfuura izvi. I call them insignificant votes and important votes. Ndichati kuvhota kuri insignificant. And then when you choose who you're going to vote for, paunozosarudza kuti uchavhotera ani. Two types of vote. One, you can choose to vote or not to vote. It's up to you. Chekutanga unogona kusarudza kuti unovhota here kana kuti. The other type of vote, you don't have a choice. You must vote. Imwe vhoti yacho yechipiri hauna choice. Because it's highly proper. Nekuti zviri. But when you vote, you can't vote for criminals. Asi paunovhota haukwanisi kuvhotera Problem is, mbavha. according to the Ten Commandments, all of them are criminals. Dambudziko nderekuti tichitarisa ma-10 commandments vese kama imbavha. Nekuti vese hapana ano respecta Exodus 20. That's what that Adventist argument was. That Adventist person's argument. Ndo yaiva argument yemusabata. So we have to be able to discern something. Saka tofanira kukwanisa kunge tichigona kudiscern chimwe chinhu. We need to be able to distinguish between right and wrong. Tofanira kukwanisa kudistinguisha pakati pezvakanaka nezvakashata. In 1865, what's the issue that is right and wrong? Muna 1865 yaiva issue ipi yezvakanaka nezvakashata? They list 3 items. Vakataura ma-items matatu. Alcohol, zvinodhaka, insurrection of the Confederate States, insurrection yema-Confederate States, and slavery. That's what makes you innocent slavery. Or a criminal. Ndo zvinodetermina kuti uri innocent here kana kuti uri criminal. Because both the North and the South, whatever party you are affiliated to, you're all breaking Sabbath. NevekuSouth
zvisinei kuti uri affiliated kupati ipi, mese muri kungotsemura sabata kuchikora sabata. So this SDA pastor in 2020 Saka pastor vechisabata ava who muna said, according to 2020 my understanding, you're free to vote. vakati sekunzwisisa kwangu muri makasununguka kuvhota. And we got these clever Adventists who said, wozova nemusabata anga akangwara uyo akati, you didn't give us the whole quote, so you're deceiving us. hamuna kutipa quotation racho rese, saka muri Ellen White said you kutideceiva can't imwe. vote for anyone who keeps Sunday. Nekuti Ellen White anoti hamukwanisi kuvhotera munhu And anochengeta that's Sunday. thus saith the Lord. Ndiyo, thus saith the Lord. Today, I know those people online can't see, but we can smile about this because everyone here is smiling. Nhasi ndoziva kuti vanhu vari online havagoni kuzviona, asi tinogona kusekerera so pamusoro obvious to pazvo. see Vanhu totoona vanhu vari now. kusekerera nekuti zviri pachena kuona izvezvi. Back in the day, we would have just been saying amen to this person. Kare taingoti amen kune munhu uyu, And we would have cussed that liberal, good-for-nothing pastor. taibva takandira liberal pastor ava kwakaderoko. So coming back to 1865, Tichidzoka kuna 1865, there were some Adventists in these early days that were against political involvement for any reason. kune mamwe masabata mumazuva apfuura iwayo, mazuva ari early aya vaiva against mapolitical votes. But the Zvachose. church leadership was in favor of political involvement. Asi utungamiriri hwechechi hwaiva in favor kupolitical involvement, Especially when it came to the issue of prohibition. nyanye pazvaizosvika kunyaya So we're dzeprohibition. going to jump forward 17 years. Saka tichajamba makore kumberi 17. It's 1882. Tava muna And we're going to read 1882. another short sentence or a short passage from the Advent Review. Tichaverenga imwe passage ipfupi kubva kuAdvent Review. So we're now in the year 1882, Saka tava mugore and we 1882. all know who the conference president is. Tese tinoziva kuti conference president aiva My ani. notes, so I know. Zviri mumanotes angu saka Butler. ndosaka ndichiziva. So The Butler, is he good or bad? Saka Butler So akanaka he's going to write a akashata. nice, really balanced article in the review. Saka anonyora iye article riri balanced akanaka chaizvo And the he's going review. to speak about the political question. Anotaura nezvemubvunzo He said the wepolitics. following. We Anotaura hope achiti, every Seventh-day Adventist, tinovimba this kuti is musabata umwe the General neumwe. Conference President, Uyu ndiye president he says weGeneral everyone. Conference. So what kind of Anoti vote munhu is wese. this? Saka Trivial or kuvhota important? kwemhando ipi uku? Kuri important I here think, kana I don't know what they kuti call it then, but kusiri? in today's language, they call this a block vote, the Adventist vote. Mazuva ano anodaidza vachiti block vote kana kuti Every kuvhota Seventh-day Adventist kwemasabata. in the state of Iowa, one of the states in America, Musabata umwe neumwe mustate yeIowa, imwe yemastates ari kuAmerica. he says, we hope that you will all vote for this law. Anoti tinovimba kuti mese muchavhotera Prohibition mutemo law. uyu. Mutemo And more weprohibition. than that,
Can we say you zvakakosha can kupfuura push the izvozvo political agenda by pen and by voice? togona here kuti unogona kupusha political agenda kuburikidza nekunyora uye nekutaura? We can go to Ellen White passages that says you're forbidden to do that. In fact, that's what we read earlier. Tinogona kuenda kumapaseji aEllen White anorambidza zvachose kuti hamubvumidzi kuita He izvozvo. says, Tatombozviverenga. persuade anyone you can to do the same. Anoti gombedzerai chero munhu wamunokwanisa kuita zvakafanana. That sounds like door knocking to me. Zvinoita sekukiyiwa kwemadhoo kwandiri. When you knock people's doors Paunonoka and you pamadhoo say evanhu, vote for this paunokiya madhoo evanhu, person or party. woti vhoterai mapati akadai. So you're not going to knock on the door. You're not going to knock on the door and give them a Bible tract. Hausi kuzogogodza pamisuo wapa zvinyorwa zvebhaibheri. A political manifesto. Uchavapa political manifesto. This is 1882, I want you to remember. Ndi 1882 ndoda kuti murangarire. And the General Conference President is saying, go and do some political recruiting in the state of Iowa and get everyone to vote. General Conference President ari kuti endai kuIowa muti munhu wese avhote. And we think we're progressive in 2022. Isu muna 2022 tofunga kuti Okay, we're going to jump forward mberi. a little bit more. 9 years, I think. Tichiendera mberi. Makore 1891. 9 pamberi. 1891. Again, another article from the Review. Imwe article inobva paReview. We were living under an absolute monarchy. Tairarama pasi Sorry, let me pemonarchy. rephrase that. If we were living under an absolute monarchy, there was the if. Kana tairarama pasasi pemonarchy absolute. All we could do would be to pray. Zvataingokwanisa kuita kunamata. Nekuti tinenge tisina marights. We have an instrument given with which we can second or add to our prayers. Tine instrument yatakapiwa yatinokwanisa kuwedzera pakunamata kwedu. The ballot. Ndiyo instrument yeballot. The ballot is the box where you put your vote in, or your vote really. Ballot ndiro box riya raunoisa. It's another word for your voting slip. Vote yako. So let's summarize. Slip yako. In a monarchy, Saka ngati summarize. the only way your life will get better is if you pray. Mumonarchy nzira yoga yekuti upenyu hwako huve nani ndekunamata kuti Mwari vauraye. But in this republic, murepublic iyi, you don't just have to pray. You've got another tool, haungonamati chete, unenge uine imwe which tool is your yauinayo. right to vote, that piece of paper. Inova right yako yekuvhota. Now, I want you to, raunenge this is not an wakapiwa. inspired statement. Iya, isi statement iri inspired. But I want you to see how they connect prayer with the ballot. Asi ndoda kuti tione kuti vanoconnecta sei munamato It says you can neballot. second your prayer. That means add to your prayers. Anoti unogona kuvhirikidza pamunamato wako kana kuwedzera And I want kumunamato to wako. suggest, I think it's a fair reading, Ndodawo kusuggesta kuti kuverenga kuri fair. that you can put your prayers into action. You can action your prayers. Kuti unogona kuisa minamato yako kuti inge iri ma-action. Is prayer a religious duty? Kunamata iduty yereligion here.
Therefore, if that's a religious duty and you second it, it means the ballot is also a Naizvozvo religious duty. naizvozvo kana iri religious duty iwe uchikwanisa kuisekenda, naizvozvo ballot rinobva raitawo religious duty. This is 91, and the Ndi Ellen White comment we 91. read in the previous study was 99. Comment yataverenga muprevious study yaEllen White yaiva 1899. That's only 8 years after this. Angori makore Now, 8 I'm not saying izvi Ellen White zvapfuura. has changed her mind in 8 years. Handisi kuti Ellen White achinja pfungwa dzake mumakore 8 iwayo kwete. What I am saying is that you need to understand the context of anything and everything that you read. Zvandiri kutaura ndezvekuti unofanira kunzwisisa context yechero chipi nezvese zvaunoverenga. Okay, we want to jump back to 1859 now. Toda kudzokera kumashure kuna 1859. So this is izvezvi. taken from the book Temperance. Saka izvi zvinotorwa Page kubhuku 256. rinonzi Temperance. Page 256. So Ellen White isn't speaking, but her husband, James White, and Jane Andrew are speaking. So James White and Andrews are speaking. Saka hasi Ellen White ari kutaura, murume wake James White uye And they give their Jane Andrews voice, vari kutaura. their approval for voting. Vanopa izwi ravo kuapprova nhau dzekuvhota. And they're going to say that it's okay to vote for temperance men, temperance politicians. Vanoti zvakanaka kuvhotera varume vetemperance, mapolitician vetemperance. So the Spirit Prophecy quote that we're going to read is her diary of that event. It's her diary notation, her diary note. Saka Spirit of Prophecy quotation yachaverenga ndiyo diary yake kana note yaakataura pamusoro pekoti iyi. Two leading Adventists are going to say it's okay to vote for temperance politicians. Varume vaviri vari leading Adventists vanobva vataura vachiti zvakanaka kuvhotera varume vetemperance, mapoliticians vetemperance. Men of intemperance have been in the office today. Varume vetemperance neintemperance vanga vari muoffice. And they were very flattering. Vakanga vari flattering zvakanyanya. They were very flattering. Vaiva flattering. Expressing their, in the quote it uses the word approbation, but it means their approval, their admiration of Seventh-day Adventists. Vachiexpressa kuapprova kwavanoita. Okay, so you've got these men of intemperance who are coming to the conference office and say, we think Adventists are great because you don't vote. Saka vane varume veintemperance ava vanouya kumaofisi emasabata vachiti atofunga kuti masabata makanaka zvikuru nekuti hamuvhoti. Honorable position. Tinofunga kuti mune position iri honorable chaizvo. And we hope and pray that you stick to your principles. Kuti munoramba makabatirira maprinciples just like the Quakers do. The Quakers is a Protestant denomination. MaQuakers denomination and don't cast your vote. Musaenda kunovhota. So that's the statement. Saka ndokutaura.
as we didn't read this, but we read about the context, that James White and Andrew said it's okay to vote for men of temperance. Hatina kuverenga izvi asi tataura nezvecontext iyo James White naJane Andrews vaiti zvakanaka kuvhota. What's this telling us? Zviri kutiudza kuti kudiko izvi. If you have the bad politician, Kana uine you make them politician happy akashata, if you don't vote, unovafadza because chaizvo you're kana one less ukasavhota. obstacle for them. Nekuti And these people were so wabva bold, they came and thanked pamaobstacles us. avainavo. Vanhu ava vakanga vari bold zvakadaro Hoping vakatouya kuzotitenda. that we would be as Vachivimba ignorant as the Quakers. kuti taizonge tiri ignorant sezvakaita I don't mean maQuakers. to be rude to Quakers. Handisi kuda kunge ndiri I'm rude just, kumaQuakers. I think, accurately interpreting the connotation of this statement. Ndiri kungointerpreta connotation yestatement iyi zviri accurate. Okay, we're going to jump forward. Now it's 1873. Tichafambira pamberi taamuna 1873. Ellen White speaking. Ellen White achitaura. And she's speaking at a Methodist church. Anenge achitaura kukereke in the state of maMethodist. Oregon. And she's speaking on the subject of temperance. Achitaura She nenhau says, yetemperance. the attendance at the church was unusually good. Anoti attendance yekuchechi iyi yakanga yakanaka zviri And I yanovhwa. freely taught on my favorite subject. Ndakadzidzisa nesubject yangu Which yandinofarira. of course was temperance. Iyo So yaiva temperance had a broad yetemperance. meaning for Ellen White, as it does for us. Saka temperance yaiva nemeaning iri broad kuna Ellen White But it's sezvainotiitira really isusu. dealing with alcohol use. Asi inenge ichinyanya kudhila nezvekushandiswa Both the kwezvinodhaka. usage and the selling of alcohol. Kushandiswa nekutengeswa In kwezvinodhaka. 1873, she's at a Methodist church in Oregon. Muna 1873 akanga ari kuchechi yechimethodist She says there were a kuOregon. good amount of people. Aiti kwaiva nevanhu vakawanda. 4 years in the future, 1877, Makore 4 tafambira mberi taamuna now she's in 1877. the state of Indiana, Zvino anga mustate and she's yeIndiana. addressing a crowd of 8,000 people. Achiadresa boka revanhu vaikwana kuita She 8,000. and Wagner are going to speak on the subject of temperance. Iye naWagner vanotaura nenhau yetemperance. So they speak about temperance and they go much further than other speakers. Vanotaura nezvetemperance voenderera mberi kupfuura mamwe What would that mean? speakers. It means that this Zvaizorevei? meeting of 8,000 people are not Adventists. Zvaizoreva kuti vanhu 8,000 ava vakanga vasiri So this masabata. is the meeting to the general population. Saka yaiva meeting kune population yaiva general. And they talk about how the influence of alcohol begins in the home and moves out to society. Vaitaura kuti influence yezvinodhaka inotanga mumba yozofambira mberi kuenda What does munharaunda. that sound like? Zvinoita Personal. sechi It's political. zviri personal, zviri So political. just this little story indicates that Kanyayaka Ellen White strongly influenced not only Adventist thinking, but also the larger community.
kanotaura kuti Ellen White aiinfluensa kwete kufunga kwemaSabata chete asi kwesociety yakanga yakatenderedza. 1880. In the book 1880 Temperance, mubhuku Temperance page 254. page 254. Intemperate men should not, by vote of the people, be placed in positions of trust. Varume vari intemperate havafani kuiswa nekuvhoterwa nevanhu So what is the issue? etrust. Saka nyaya Those who ndeyei promote alcohol and those who do not promote alcohol. avo vanokurudzira zvinodhaka kwoita avo vasingakurudziri If you promote zvinodhaka. alcohol, you should not be voted into a position of political authority. Kana uchitendedza zvinodhaka haufani kuvhoterwa kuiswa mumapozisheni And they're epolitical both Sabbath authority. keepers. Sorry, Vese Sunday keepers. vaiva They're both Sabbath breakers. vaise vaiva maSunday So keepers lesson after vaityora lesson, we can Sabata. see how we should be approaching the political subject. Saka chidzidzo nechidzidzo tiri kuona kuti tinofanira kunge tichiaprocha sei nhau dzepolitics. I received a question. Saka ndakawana mubvunzo. If I can find it. Kana ndichikwanisa kuwana. Okay, so this is dealing with okay, I can't find the exact question. Handichawani mubvunzo wacho chaiwo chaiwo. But this is dealing with a current issue. Oh, wait there. Asi waive Just trying nechekuita to neissue remember who sent recurrent. me the message. That's why I couldn't find it. Give me a moment. Okay, so this is about an election in Brazil. Zvaiva nemaererano neelection yava From what I kuBrazil. understand, they're going to have elections sometime this year, I think towards the end of the year. Mukunzwisisa kwangu vachava And you have two neelections people, kupera kwegore rino. Une vanhu vaviri. Bolsonaro and Lula. Bolsonaro. So you've all heard of the former, but you may not have heard of the latter. Mese makambonzwa nezvaBolsonaro asi what's the handifuni kuti problem? makambonzwa zvaLula. Dambudziko They're nderei. both corrupt. Vese vari They're both vaviri vari Sunday corrupt. keepers. Vese That's not the corruption, vanochengeta that's the svomhu. analogy. Ndo So the person mufananidzo says wacho hausiri they don't know who to mucorruption vote yatikureva. for. Munhu wacho anobva ati You vote handichazivi for kuti ndovhotera Lula, anini. left wing, completely corrupt. History of it. Ukavhotera Lula ari kuleft wing ari corrupt zvachose. So what's the inference? Saka They're zviri both kureva as bad as chii? each other. Vese vakangoshata zvakafanana. I have to put my hand up and keep away from this and wash my hands of the mess. Can't be involved. Saka ini ndogeza maoko angu handidi kuve involved mazviri. So what do I do? Saka Can ndoita we see sei? how easy this is now? Tiri kuona kuti zvapfava sei here izvezvi. After you resolve the issue of whether you can or cannot vote, Wagadzirisa nyaya yekuti unogona here and we're kuvhota only kana kuti haugoni scratching the kuvhota. surface on this, there's evidence upon evidence to show that you can vote and you must vote on certain issues. Tichangotanga kutotaura nenyaya idzodzi idzi asi pane maevidence akawanda zvikuru ekuti unokwanisa kuvhota uye unotofanira kuvhota kune mamwe maissues. So once we've dealt with that, Tapedza let kudhila me let you naizvozvo, into a secret.
Regai ndikupidzei Every mune secret. politician Politician Sunday umwe keeper. neumwe Not really. anochengeta svondo. But they're all Kwete corrupt. zvechokwadi. They Asi will vese all vari line their corrupt. pockets, promote their friends and relatives, Vese vanozadza homwe dzavo, vopromota hama dzavo neshamwari dzavo. the poorer the country, the more the corruption. Nyika yacho ikatowedzera kunge irombo, corruption yacho itoita sei inowedzera. Kasi kana musiri and you're in a mudictatorship, democracy, muri and you're mudemocracy, faced with a situation between Bolsonaro and Lula, makatarisana nesituation pakati why are you looking at paBolsonaro how much money naLula? they steal? Sei uri kutarisa kuti vanoba mari yakawanda sei? That's not what we should be looking at. Hazvisiri zvo zvatiri We kufanira have the kunge lesson tichitarisa. of 1865. Tine chidzidzo You cha1865. can't vote for the Confederates Haugoni kuvhotera maConfederates or the people that promote alcohol. kana vanhu vanokurudzira zvinodhaka. That doesn't mean you're not supposed to vote Hazvirevi kuti for a haufaniri Sunday kuvhota. keeper. With all Kuvhotera the munhu risks anochengeta svondo. that entails. Nemarisks ese azvinoreva izvi. So, I hope that the person who asked the question Ndinoimba kuti munhu now avhunza has the mubvunzo uyu tools to be able to know what they should do. ave nematools ekuziva kuti anofanira kunge achiita sei. I'm not telling the Brazilian members that they have to vote. Handisi kutaurira mamembers ekuBrazil kuti vanofanira But kuvhota we did kwete. read, Asi just want to pick taverenga up the phrase, that ndinongotaunonga there are phrase some yacho. votes that are highly proper. Taverenga kuti pane kumwe kuvhota kuri And why highly would a proper. person not vote for Bolsonaro in the movement? Sei munhu asingazovhoteri Bolsonaro ari mumovement? We'll go with the spitting image of Trump. Tichaenda nekuti But image he is a yakafanana man neyaTrump. that is 100% opposed to radical feminism. Asi pane murume ari 100% opposing And that's the ku-radical lens feminism. by which we in the movement should be looking at this election. Isu pa-election iyi tinofanira kunge tichitarisa neziso iroro tiri Who mumovement. opposes and who stands Ndiani anopikisa uye ndiani for or anomira against the message of the hour. akarerekera kumeseji yeawa rino. Now, I haven't looked at the politics of Lula, Asi handatarisa but politics my guess dzaLula. is it's diametrically opposed to Bolsonaro's. Asi kufembera kwangu ndekwekuti inopikisana neyazvaBolsonaro. What are we supposed to do about their corruption? Corruption yavo Okay, toita what we sei don't nayo? do is turn a blind eye or ignore it. Chatisingazoiti kuita setisingazvioni tozvi-ignore. Because we have to remember the question, Nekuti tinofanira kurangarira mubvunzo. what's the hot topic in the world today? Itopiki ipi iri kupisa-pisa muzuva ranhasi? The issue of abortion rights. Inyaya If yema-abortion you're going to rights. start saying, turn a blind eye, Ukazotanga kuti ngatizvi-ignorei on one issue,
kune imwe issue, you end up having to use the same methodology on another one. unopedzisira wakuzviita kune And mamwe if it's not issues wrong acho. to, at a minimum, you'll look silly. Kana zvisina kushata unobva waita So kunge it's not so uri much silly. to ignore their criminality. Saka hakusingori kuignore umbavha hwavo It's to chete. understand what the pressing issues of the moment of the dispensation is. Kunzwisisa kuti ma-pressing issues e-dispensation panguva ino ndeapi. Jesus says, the poor you will have always. Jesu anoti varombo muchagara I'm going to use muinavo poetic nguva license. dzose. Ndichashandisa Why? poetic license. Why will you always have the poor? Nemhaka yeiko muchigara Because of muine varombo? corruption. The Inyaya rich get richer and the dzecorruption. poor get poorer, and it's always been that way, and it will always be that way. Vapfumi vanoramba vakapfuma, varombo vanoramba vachiita varombo, zvakagara zvakadaro, That's why the zvicharamba zvichigara Adventist Church will zvakadaro. teach you, Ndosaka kereke if the yemasabata pastor's stealing your ichizokudzidzisa money, you carry on paying. kuti kana pastor vachikubira mari Because yako the unoramba tithe and offerings uchibhadhara. that you give is not for the pastor, it's because God requires it. Nekuti matithe nemaoffering aunopa haasi apasta, If you ndeyekuti look at Mwari vari corruption, kuzvirekwai. look in the Ukatarisa mirror corruption, and don't have relationships with anybody. usava The nema-relationship whole naani world, zvake. each of us is corrupt. Nyika yese umwe neumwe It's just wedu vari degrees. corrupt. Zvinongoenderana And power nemadigiri corrupts, acho. and absolute power corrupts absolutely. Simba rinokorrupta, simba rakatonyanyisa So we rinotokorrupta need to zvakanyanyisa. use a methodology to understand what to pay attention to. Saka tofanira kushandisa methodology kunzwisisa kuti topay And this will attention kune apply zvinhu to zvipi. all your analysis. Izvi zvinoaplya When we're dealing with kuanalysis yenyu voting, if you're in a yese. situation where you need to vote, Kana tichitaura nenhau dzekuvhota, kana uri musituation yekuti do you unofanira kuvhota, vote for a nationalist person, politician? We'll use an ugly word, or a globalist politician. Which one would you vote for? unovhotera here munationalist politician kana kuti And the muglobalist globalist politician? is a Ndopo rich, waunovhotera. young elitist. Muglobalist uyu munhu Who'd wechidiki you vote for? akapfuma ari muelite. The Ndopo subject isn't waunovhotera. that difficult when you realize what the issues are. Nyaya yacho haina kunyanya kuoma kana ukanzwisisa kuti maissues aripo ndeapi. So, unfortunately, we've run out of time. Or fortunately. Kungoti tapererwa hedu I want to nenguva. summarize what we have spoken about. Ndida kusamaraiza zvatachitaura nezvazvo. We now have a duty to understand our role in the fulfillment of prophecy. Tave neduty yekunzwisisa role yedu This began in mukufulfillwa kunoitwa prophecy. 2014 Izvi zvakatanga muna 2014 under the leadership of Elder Tess. pazasi peutungamiri hwaelder Tess. And once we begin to understand that we are shapers of prophecy, Patinotanga kunzwisisa kuti tinotoumba we have to prophecy. consider our role in this world. Tinofanira kubva taconsider One basa of the redu munyika issues inoi. that we then need to discuss or tackle Imwe nhau yatinofanira kuzotaura nezvayo is the right to vote.
something that this ndiyo right movement has yekuvhota. really been opposed to. Chinhu icho movement ino yakaita seyaipikisa chaizvo. And when you look at inspiration, it shows you we should not vote. It's wrong to. Paunotarisa mweya wechiprofita unotudza kuti hatifani kuvhota, zvinhu Without looking zvakatoshata carefully, you would kuvhota. think that's the entirety of the position. Usina kutarisa zvakakosha, zvakadzama, unobva wafunga kuti ndo position But then we yacho see, yese. particularly for important subjects, Asi that we have a requirement to be politically active. tozoona isusu kuti kune masubjects ari important, tinotova nerequirement yekuve politically active. And the person who said not to vote will be the same person who will tell us to vote. Munhu wakare iyeye akati pane imwe nzvimbo musavhota, ndiye zvakare pane imwe nzvimbo anoti chivhotai. So when you decide to vote, pamunodecida kuvhota, they're all Sunday keepers, they're all criminals. muchiti vese masunday keepers, So vese how do you decide mbavha. who to choose? Saka munodecida sei You kuti look around munochuza ani? at the political issues of your time. Munotarisa mapolitical issues enguva yenyu. We'll call it the present truth. And you Tinongozvidaidza decide tichiti who is present for the truth. present truth and who is against the present truth. Modecida kuti ndiani anowirirana nepresent truth, And you vote ndiani in good asingawirirani conscience nepresent truth. accordingly. Movhota muine good There are conscience some votes that are zvakafanira. optional, Kune mamwe votes ari optional, and there are some votes that are necessary. kozoita Not my mamwe votes place ari necessary. to say which is which at this juncture, Haisi nzvimbo yangu yekutaura kuti ndezvipi because it depends on ndezvipi a panguva person's ino, situation. nekuti zvinobva nesituation yemunhu umwe As an neumwe. example, Asi people are already beginning semuenzaniso, to say, the Democrats have already openly stated vanhu vaakutotanga kutaura vachiti mademocrats that vakataura the midterm pachena elections this year kuti mamidterm elections is egore a rino vote for pro-choice. kuvhotera pro-choice. If they're staking out their manifesto Kana and vari they're saying kusteka we keep manifesto Sunday yavo, too and we love it, vachitaura vachiti tinochengetedzawo if you Sunday, vote for us, we tinoidawo might zvakare. implement the Sunday law in the future. Who knows? Mukativhotera tinogona kuimplementa Sunday law kumberi uko. That Ndiani is anoziva? not our concern. Haisiriyo Our concern concern yedu. is, at this election, is it an important enough issue that we must vote? Concern yedu ndeyekuti paelection iyi iissue yakakosha zvakadaro here zvekuti tinofanira kuvhota. How do we know? Because you look Kuti at what the unoziva sei? arguments are, the issues. Nekuti unotarisa kuti maarguments acho, And maissues if aripo they ndeapi. relate to the present truth message, Kana zvichine relationship nepresent I'm truth message suggesting you have an yedu, obligation to vote. ndikusuggesta kuti unotori neobligation yekuvhota. And we all know what you should be voting, which side you should be voting for. Tese tinoziva kuti unofanira kunge uchivhotera divi ripi. Because our present truth message is the message of radical feminism. Nekuti present truth message yedu ndiyo message yeradical We've gone feminism. way over time. Tapfurikidza nguva zvakanyanya. Our next presentation, whenever that would be, we may continue this subject, or something new might happen in the world, and who can tell at this rate.
Kupresentation yedu inotera tinogona kucontinue nesubject ino kana kuti chimwe chinhu chitsva zvakare chinoitika munyika. I hope I've inspired you to desire to go back to inspiration and see what is written. Ndinoimba kuti ndakuinspire kuti mudzokere kuinspiration muona kuti zviko zvakambonyorwa ikoko. With a new pair of glasses, things become really clear. Nemaglass matsva zvinhu zvinobva zvajeka zvakanyanya. Let's pray. Ngatinamatei. Lord God, we thank you. Mwari, I thank you for the great privilege of being in this movement. Nemukana wokunge tiri For the care and attention that you have shown me. Nerudo neattention zvamakandiratidza. Step by step, you've taken me from childhood to adulthood. Chidanho nechidanho makanditora kubva kuumwanana kuenda kumunhu mukuru. From naivety to maturity. Kubva mukusaziva kuenda mukukura. As an adult, I want to think correctly. Semunhu mukuru ndoda kufunga zvakanaka. This is the time that we ought to be teachers. Ndiyo nguva iyo taifana kunge tava vadzidzisi. But we seem to be stuck in a Laodicean condition. Asi noita kunge takanamira kucondition. And you're having to send teachers to teach us. Maakutofanira kutumira vadzidzisi kuti vatidzidzise zvakare. Help us to awake to the reality of our condition. Tibetsereiwo timuke kureality yecondition yatiri nayo. To understand our work and take it up. Kunzwisisa basa redu toritora. We pray that you will bless us and have mercy upon us. Tonamata kuti mutikomborerewo mutinzirewo tsitsi. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. Okay, thank you once again, Elder Parminder, for this message and all the messages that you've presented throughout this camp meeting. We want to thank everyone for joining us, and we hope to see you next time. Okay, thank you. God bless.